Maspiritual laws akadai so. Mukaverenga First Kings chapter 5, murume anonzi Naman auya kuzorapwa, akanogeza kuJorodhani. Maari kugeza mumvura inoerera, Jordan River, ndokubva areceiva healing. Iwe ukada kuzvitraya, kuenda chero pane rwizi uchirwara, unogeza, I tell you, unogona kungodzoka uchirwara, but watoverenga kuti pane akanogeza akadzoka apora. Pane chiri behind kugeza kwake chiri spiritual chiri kuitika. Chinooneka chiri physical kugeza, natural water, but healing is a spiritual force, but iri kungowanikwa muactivity iri natural. Saka Bhaibheri richiti nemavanga aJesu takaporeswa, iye aine mavanga, vanhu vachiwana kuporeswa. Chinhu chiri physical kuva nemavanga, but healing iri kutransferwa nemavanga ari physical inochinja into a dimension iri spiritual and yogova effective mulife yemunhu. So maspiritual matters anopfuura nemumanatural laws anoconnecta maspiritual matters. Unga tese tinozvinzwisisa kuti mawaves, let's say une foni, masaisai efoni, kana une line rebhati, foni yako inotokuratidza kuti pano network iripo, but ari paside apa kana asina foni, kuti azive kuti network iri available, haagone kuzviziva. Zvekuti message, let's say ndine message yekuda kurova murume uyu, ndobva ndaitumira murume ari pasera nefoni, yekurohwa kwake uyu inotodarika nepaari, youdza ari kuseri kuti rova ari kumberi. Uyu kuti aziva kuti zviri kuita kuti ndirohwe zvapfuura nepandiri, haagone kuzviziva nechikonzero chekuti haana a physical gadget yaconnecta a spiritual dimension kuti agone kuzvinzwisisa. Let me repeat that one. Message yekurohwa kwemurume uyu ikatumirwa ari kuseri kupa foni, zvoreva kuti masaisai acho ekuti toda kurova uyu anotosvika nepewa ari kuda kurohwa, oenda kuseri, uyo oziviswa kuti rova ari kumberi. Ndo zvinoita zvinhu zvemweya zvimwe zvacho, nekutinzwa kusaziva hakukupe right. Haugone kuregererwa, zvikuru sei pamurau kana wenyika. Ignorance is no defense. Kusaziva hakukonzere kuti uregererwe. Let's say warepa, nyaya yakutongwa mukoti, woti nhandisingazive kuti imhosva. Haunzwe jaji achiti, "Ah, okay, wanga usingazive, it's okay, yapera." Unopika mukusaziva. So ignorance iri very dangerous, and the devil, Satan, anoziva kuti vanhu havandide. Satani akauya akamira akati, "Vanondida, uyai," anoshaya vanhu, but tiri kumuwanisa vanhu. Haasiriye ari kumira, ane maari kuoperate ari, vanhu voenda ikoko. Iye anotoziva kuti neusatani hwese ndikangoonekwa mutauni ndinofa, but mutauni ari kupinda ari mukati mevanhu. Ukaitarisa picture iyoyo kuna Genesis, nyoka mugadheni yakapindwa nemweya wakaipa, kureva kuti wakaipa aiziva kuti mugadheni handidiwe, but ndoda kumbooperate ndirimo, ndokupinda munyoka yagara ichigara nevanhu mugadheni racho. So beware, the devil, even in our times, is very active. Mune maari kupfekera, zvikuru sei tiri munguva yetechnology. Kune vanhu vatoaffectwa nemadhimoni from Facebook munguva yatava. It's good to advance in technology, but it's good also to be aware on spiritual matters. Kune vanhu vaane maspiritual husbands through Facebook in our times. So my spiritual matters can be transferred on natural things. So let me read my scripture, First Kings chapter 2 verse 10. And he said, inyaya Elijah and Elisha. The same message I preached in Durban, but on a different note. And he said, "You have asked a hard thing. Nevertheless, if you see me when I'm being taken from thee, it shall be unto you." Zvanzi naElijah kuna Elisha. Elisha waikumbira zvemweya, double portion anointing. Waikumbira zvemweya kuna Elijah, ndokubva ataurirwa achinzi, "Zvawakumbira zvakaoma, asi condition manje, ukandiona ndichienda, unozviwana." If you see me. Apa hapana kunzi if you give me something, kana ukaparticipata kuita something. Zvanzi ukandiona ndichienda, unozviwana. Zviri kukumbirwa ndezvemweya, but zviri kugamuchirwa sei? Nekuona. Ngwarira kuti meso ako angangodaro akadyara kudzingwa kwako kubasa nezvinhu zvawakapedza nguva uchiona zvaitokunakidza, but usingazive zviri behind that. Ai, ai, ai. Ndati ini ndiri type yakabva kumapurazi. Kumapurazi kwataigara kumazoo, paiti pakatambwa zvigure, pane chinenge chakapfeka mapuranga marefu so, chinonzi makanje. Chaiti chikadonha, mukadzi anenge aripo ane pamuviri anoita miscarriage. Kwete kuti mukadzi wechigure ichocho, inyaya yekungoti ndiye anga aripo achionawo chichidonha. Ndiye akonzera kudonha kwacho here? Kwete. Ko miscarriage ndei? Masacrifice akaitwa kuthat negative side, kuti chinhu ichi chikadonha, we need blood, especially kucausa abortion. Saka the positive side, nokuti inzwa, Pauro unobva ati we are not ignorant kumadevices ewo akaipa, but chechi yanhasi, we are ignorant of the devices of the devil. But thank God, kune vakarerwa kutsika idzodzo vaakuriparidza vhangeri. Those are the right people to expose the darkness for so that chechi yaJehovha izive zvinofanirwa kuitwa. Elijah ati kuna Elisha, "Ukangondiona ndichienda, unowana mweya wangu." Zvinhu zvemweya zvinotowanikwa nekuona. Ukandiona ndichitorwa, unowana zvemweya zvauri kuda. You can receive spiritual things by just looking. Kupedza nguva uchiona pornographic material, whether pacomputer, whether pafone kana patelevision, for that time it's entertainment, but after wapedza kuona, it's empowerment. Zvinosara. That power will drive you kumalevels ekuti you can even rape. Ah. Iwe unozonzwisisa kuti munhu akarepa, vazhinji vanoti ndokusafunga kaiko. Ishuwa, hapana, pane pasinoshanda pfungwa, pane pashanda mweya. But kuti nokuti anenge arepa, kana yaakutongwa naiye, anotoona kuti zvandakaita zvakaipa, but ndakatoita. Anotopisa tsitsi neaba wacho achitongwa, anotoona kuti zvandakaita hazviite, ndakaurayirei munhu, but akatouraya. Kureva kuti zvinhu zvemweya ukazvireceiva, zvinokukonzera kuita nezvausingade, zvaunogona kuzoregreta kana kuzotenda. Let me help you. Let me go this text. So Elisha ari kureceiva nekuona kuna Elijah. But when we go further uchiverenga, chakaitika ndeichi: pakauya ngoro dzemoto, machariots of fire, akaseparata the two. Chamupupuri ndokubva chasimuka, ndokubva chasimudza Elijah. Picture yeizviri kuitika izvi, ukaimagina, ipicture yezvinhu zvinonakidza, zvine kaentertainment nekakushamisa. In our times, munhu anoperforma magic, we don't take him as if he's coming from the dark side. Tinofungidzira kuti he is there to entertain people, nekuti Satani uri kuziva kuti through entertainment 3 quarters I can get, nokuti vazhinji vedu hatichaenda kun'anga uku, but wakaipa achiri kuda kutirwisa nemamwe macovenants ekunegative side. Saka haachaunza n'anga pakati pedu, anounza munhu unoita zvinoshamisa pakati pedu, tichitoona tichiombera. Kuombera, it's a sign yekuti I'm interested, I'm happy neperformance. By clapping hands you can receive a spiritual issue. So uchiona kuti chechi uchikurudzirwa kuombera, it's a way of receiving spiritual things. Aone munhu akasvika pamusha anoombera, varimo voomberawo, vasati vadairana, kungoomberana, uyu anoziva zvazvoreva, tagamuchirwa. You can receive spiritual matters by clapping hands. So don't waste your time clapping hands for things that are against God. Kunonzi kunamata kudedicata life yako kune zvaunonamata, zvinhu zvinobhaibheri rinoti ida Mwari wako nemwoyo wako wese nesimba rako rose. Simba warinzwa, ipower chairo chairo, zvekutoti paunotodai kumasvikiro uri kutoisawo power rakadiwa kwaMwari kwaother side, kuti nyaya ndoidai, whatever disaster dzichabuda mukati umu ngadziafecte isu. So spiritual things can be transferred by just looking. Handizivi vabereki vari pano. Saka wakaona kune vamwe vakachibata, although vaifanirwa kuzodzika nenyaya yacho kumachechi, vakati yedu haione TV. Those people, from the point yavaizvitaura, they were spiritually mature, but pane changa changoleka chete paunderstanding, although nyaya yacho iri real by now. Chakaita kuti vati yedu haione, vaiziva simba, vaiziva simba rekuona. Ivhesi andiwainzwa, zvanzi naElisha kuna Elijah, "Ukandiona ndichienda, unowana mweya wangu." Kuona, kwete ukatora, ukaona. Mune simba mukuswera wakatarisa zvisina umwari. Pane transfer inoitika yekuti for that time inenge iri entertainment, but after entertainment inenge yaempowerment, whether for the negative or positive. Saka uchiona kuti mumwe munhu anoshaya kuti munyama wacho akautora kupi, haagone kuzvitresa, nokuti zvimwe nguva akazvitransferwa mukuona. Saka uchiona sometimes muchechi yaJehovha mune fivefold ministry. Some are prophets, vanotodiwa vanhu ivavo kuti vataure the root cause auta kuti yakavakwa chirudzii. Nokuti unoziva here kuti saka wakaona munhu, let's say akaita drama kana zvaaita, oti ndisapotei, tengai madhiski, ndisapotei, tengai maDVD. Word rekuti ndisapotei ari kuti be part and parcel of this thing. Hunza mari yako kutaridza kuti you are part and parcel yezviri kuitika. So be wise, invest your money muzvinhu zvinofadza Mwari. Ukainvesta kunegative side without knowing, unenge uchitovaka an altar against God. Inzwa, danger yeignorance, unongoafektwa mukusaziva imomo. Kusaziva hakukuwanise right yekunzi muregererei haazive. Izvezvi kudhiraivha kunopaka paState House apa, wopaka, womira zvako, unotanga ujega mota yako ipapo. Vauya vakomana, vobva vati, "Hayapo, ndaponjerwa, ndiri kumhanya, rega ndingochinja fast." Vachinyatsoona kuti hauzive. Marovero acho ndeekurova chaiwo munhu asingazive. Why? Nokuti that area, whether unoziva hauzive, unofanirwa kuziva. That's why you get it. Auti warepa munhu woenda mukoti oti hana asingamboziva kuti imhosva. Jaji wototi ha kana wanga usingazive it's okay. Nyaya yapera. Haipere yakadaro. Unopika mukusaziva. Sa in life manje reality yelife kune mamwe maissues auri kufesa ari very dangerous. Inzwai vhangeri raJehovha. Ani munoziva munhu akatenda muvhangeri raMwari anobhabhatidzwa. Kubhabhatidzwa it's a sign yekutenda mukufa nekumuka kwaJesu. Rubhabhatidzo. Kunegative side vanoopareta futi nemasigns ari physical. Saka wakaona kuti kuno kuAfrica tine zvimwe zvinhu zvatisingazive zviri so like American zvinenge fashion zviri musatanism zvakatozoexposwa manje manje zvatakakura tichitoitawo tiri vafana. Masymbols and signs ari very effective anoaffecta life. Yes. Kune zvinhu zviri physical zvinoreva inova micherechedzo yezvinhu zviri spiritual. Booster reEconet hakuna tambo dzinouya pabooster, imhepo inoenda pabooster. Chinhu chiri physical chakamiswa ipapo kugamuchira zvisingaoneke. Ende masaisai acho haaregere kukonektana nebooster. Saka uchitonzwa munhu foni ikasabata kuti kuno kumabooster ari kure, kwete kuti mhepo iri kure, mabooster ari kuti kune kwazvinofanirwa kusvikira kuti vatisvitse. Chinhu chiri physical booster but chinotransfer zvinhu zvemweya zvisingaoneke. Varume, the devil is fighting people zvisingaite at any level, from Facebook, any form yezvinhu zviri kuitwa painternet, the devil is involved. Nokuti ari kuziva kuti the old tricks vanhu they are now away. Munhu haachaenda kunoita satanism through mawitch doctors kun'anga nekudii. The devil anotozviziva kuti kun'anga haudi, unofarira Facebook. Saka imomo zvaanoda kuafecta life yako nazvo anotokubatirawo ikoko. So it's high time unofanirwa kuva nemweya waMwari wekunzvera, wekuziva kuti uyu munhu wandiri kucommunicata naye ari kuti tinozodai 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 taidai tadanana ndakufarira, iye asingandizive anongondifarira asi ndiMwari kani. Hapana kamboona meseji yakadaro paFacebook ndakuda iwe yatinyatsotaura mushe uyatitaure kuinbox kwangu ndakufarira. Uchiziva here kuti the more yamunocommunicata spirit iri maari iri kutora ushe mauri necommunication? Nekuti Bhaibheri rangu rinoti faith comes by hearing. Pamunenge muchinzwanana ari kudhiposita zvake. Sauzoona kuti munoti munhu akajutwa sei? Nyaya iyi iri pachena, inyaya yekuti paakangobvuma kucommunicata zvinoita kuti ajutwe zvakadhipositwa. Tine vanhu vakadhiposita mari maakaunti emunhu avasingazive. Kwazvinotangira pacommunication, kungotaura chete. Akakuti uya kuinbox, ukati ndauya, zviri sei, finish. Zvinhu zvemweya izvi, nokuti instruction yaakupa kuti let's talk kuinbox kwangu, pese pane instruction ukateedzera, it's a sign of obedience. Ukangobvuma kuenda usachona, let's say uri kudzinga madhimoni, dhimoni rikati imbomira imbomira, oti handamira, rinobva ratoziva kuti ha anotombotiteererawo. Musi iwoyo unobuda ziya so hariendi, nekuti madhimoni haana simba, ane nharo. Ndozvinhu zvaunofanirwa kuziva. Munhu ane nharo rinotomboti hazviite, but ese madhimoni aita hazviite akaenda. Spiritual things, zvinhu zvemweya, vanhu vakasazviziva, wakaipa ari kurwa nevanhu even mukusaziva. Elijah ati kuna Elisha, "If you see me being taken, you receive." If kungoona chete, kungoonawo zva. Manje handizive kuti unoswera uchionei. Inyaya yekuona inowanisa zvinhu zvemweya. Saka handizive kuti nguva zhinji, nekuti kana waa munhu anoziva kuti ndaawe kwaMwari, even ukagara patelevision kana ukaenda papi, unotsvaga material ine umwari inobuilda spirit yako. Kana material neumwari ichibuilda spirit yako, zvoreva kuti material isina umwari inouraya mweya wako. Yes. So Elijah ari kupa Elisha by seeing, the power of seeing something, simba rekuona. Meso ako anoswera achionei? Kureva kuona kwairehwapo kuona chaiko physically kudai, but pobva pauya zvinhu zvemweya. Chaari kuda, it's a double spirit, a spiritual double yaanoreceiva nekuona. So aona and he was being taken. Let me read another chapter, verse 14, Second Kings chapter 2 verse 14. And he, let me start by 13. He took up also the mantle of Elijah that fell from him and went back and stood by the bank of Jordan. Chaari kuda chinhu chemweya, but aona pane chiri physical chakadonha, ndokubva aziva kuti ndopazviri. So zvemweya zvine tsika yekuenda pazvinhu zvinotobatika, so zvekuti unoswera wakatakura imwe mweya kubasa, so unotofunga kuti zvinhu. Elisha akatakura a mantle, but zvanzi paakamira paJordan River, akatsemura Jordan River, rwizi rikaziva kuti harisi bhachi, mamwe masimba. Rwizi ndo rwakamudza kuti tsano manhonga power. So in other words, unogona kutakura rimwe power riri kururwa nelife yako Amen. muignorance. Yes. Chakadonha pana Elijah chikabatwa naElisha, akarova Jordan River, rwizi rukapatsanuka, kureva kuti rine simba jira, jira rakatakura simba. So chekutanga, ukaniona unochiwana. Atarisa, ndomune receiving, but chiona another dimension yezvinhu. Pane chiri physical chekuti ukangova in contact nacho, zvemweya zvacho zvatotanga kupinda mauri. Elijah asa Elisha asangana nevamwe vaprofita, zvanzi vakataura kuti chokwadi mweya waElijah uri pana Elisha. Mweya unooneka here? Vanga vachingoona bhachi. Pavakaona bhachi rirapo, zoti atotora mweya kana atora bhachi. So saka tonoti even in our times, wakaipa chaiye muzvipfeko arimo, whether unozviziva kana kuti unozvida uzvide, zviriko. Amen. Nokuti Satani anotoziva kuti ndikagadzira hembe dzakanzi Satani hadzitengwe. Ano izvo ndo zvaanoziva. Amen. Imagine upfeka majini akangonyorwa nyorwa, so devil, Lucifer, devil, kana iwo hautengi. Let me help you a little bit. Very shocking, but I want you to understand this. Pana akambonzwa nyaya yemaweave? Akamboinzwawo nyaya yemaweave? Let's say zvina sister, chii, zvinhu zvinogadzirwa nei? Research yacho makamboita? Right. KuBrazil kune vanhu vekuti vanongochengeta bvudzi, haachaenda kubasa. Kana rakura, rodamburwa, rodryiwa mumachine. Itori human hair. Kune original nefake. Original inenge yakatobva mumusoro. Zvino musoro wemunhu iyoyo zvakafanana nehembe dzatotenga dzakambopfekwa nemumwe munhu, kuti uzoti akafa nei, nekuti ndiri kutaura mucheka wakadonha kubva kuna Elijah. Zvino iwe wobva watora mumwe mucheka wakapfekwa nemumwe asiri Elijah, but ainwa zvokuti fe, uchaona kuti pawakangotenga jini iroro, maniro ako akati. Ururi. Saka uchiona maybe message hangaite popular zvayo. But chokwadi chikangonzwika ndingangofara wangu, nokuti neniwo ndiri kutopona. Ndinaye mudzimai anozvidawo, but ndakati ndaiona iyoyo kuti kuna sainde kuba ratoo basa kuchengeta bvudzi, rikakura rodamburwa, ropinzwa mumeshini, zvavanoita kuIndia, zotransferwa kuAfrica. Chisiri kungozikanwa chete, zvinhu zviri spiritual zvine power rekufamba muzvinhu zviri natural. Saka uchiona nyangwe nemari, handiti nemari yekuAmerica yatinoshanda nayo muno, mweya wechiAmerican waimbofamba, nokuti hauzive kuti yawakabata yakambobvutirwa munhu akachekwa here, hauzvizive. Zvinhu zviri mucirculation. Saka uchiona zvirwere pachinhu chiri physical, chirwere unoona uchiwana, unopedzisira wangovariwa. So but iri hembe yaakuvava munhu, otozonzwa kuti skin cancer. So kana izvozvo zvichitransferka, uchizvinzwisisa, there are things in this time the devil haana vashumiri vanomira vachiparidza, so pindai kwaSatani, uyai. Anotoziva kuti vanhu havadi, ari kupinda by ginya. It's high time. Andiwanzwa hanzi mucheka wakadonha, Elisha ndokubva anhonga, vanhu ndokubva vatoti ichokwadi, mweya waElija uri pana Elisha. Mweya unooneka here? Vaiona mucheka emantle, ndobva vakaziva kuti ukaona munhu ane izvi, ane umwe mweya. So there are physical objects that represents a certain spirit. Kune zvinhu zvinobatika zvinongotaura kuti pane chisingabatike chiri panzvimbo. But I want to help you a little bit. First Kings chapter 2 verse 12. Elisha saw it and cried, "My father, my father, the chariot of Israel and the horsemen thereof." And he saw him no more. And he took hold of his own clothes and rent them into two pieces. Elijah achienda, Elisha paakatarisa kudai, zvanzi wakabvarurawo hembe dzake into two. Iyoyo ndo yatinoti sacrifice. Vazhinji vedu hainyanyotiafecta because hatina maaltars atinosacrifice for the devil, but let me just teach on it. Elisha akumbira a double. Double inongorepresentwa ne2. Kana chiri 1 ya2, kana ya2 ya4, double. Saka paari kuda a double uyu, paari kuenda, paari kubvarira hembe into two, he is representing zvaanga achikumbira in words, kuti handisi kuda one, ndiri kuda sezvandiri kuita izvi. Rati kune zvimwe zvinhu zvaunoita physically zvinoreva kuti uri kudei. Ari kuda zviviri, anobvarura hembe yake into two, kureva kuti ari kudyara huviri iye achikumbira huviri. So there is a physical action inoitwa nemunhu yekuti anenge achitodyara zvaari kutsvaka, whether kunegative kana kupositive. Especially kuti, let's say, munhu ari kuperforma magic, obva ati, "MaDVD ndinawo, ndisapotei." Kwauri iwewo kuda kunoti, "Vana vangu, onai ndo magic." Oh, anogona ari mutauni ipapapa. Kuti uzive kuti izwi rekuti "ndisapotei" rinoreva kuti be a partaker of this kind of spirit, be a supporter. Saka uchiona munhu akapa kuimba yaMwari, chinoita kuti akomborerwe, he has become part and parcel of the family of God that is blessed. Saka munhu akapawo kumweya yetsvina, he has become part and parcel of the negative family. Saka unozongoona unongoerekana waramba mukadzi, but muchingoona mamovie chete, kuti zoti kurambana kwauya nefirimu. Zvinhu zvemweya zvekuti wegona kuita kuti pamwe kuroyiwa, makaroyiwa mukusaziva. Stage number one, kuroyiwa kuri nani pane kusaziva. Amen. Elisha wakabvarura hembe dzake into two. That's a sacrifice. Ari kuti zvandiri kuda zviviri, ndaakudyara mazviri. Am planting zviviri pano pasi. Ndakamirira kuti kudonhe zviviri kune munhu ari kuenda. Whenever you support chaunotoziva kuti hazvina umwari, you are being a partaker of the spirit operating in that place. Spirit iyoyo sometimes haiafekte iwewe, inoafekta vana vako kuchikoro. Unenge uchingorova madofo madofo, but zvikazotreswa kunzi udofo hwakauya sei, zvingangodaro ari mubereki akahuunza. These are spiritual things. Vabereki vanogona kupa vana nhamo kana rugare. Ndonga vanhu vatema vanonzisa chinhu chinonzi ngozi. Munhu anouraya munhu haasiri anoisafa ngozi yacho, asina kuuraya ndiye anoisafa nekuda kwebloodline kuti ndeve ukama hwake. Saka ura kuti iyo ngozi yacho inotoziva kuti iyi hama iyi haisi. Saka uchiona ngozi yekwana nhingi haibate kwenyu, ingatopedza vesa ichisiya kwenyu. Chikonzero zviri kutresa the bloodline yekwakaitika mhosva, kuda kuti aiita mhosva akauraya physically, but later kuchafa vanhu physically but vasingaurayiwe physically, uchingonzwa kuti angomuka akaoma. Kurati mweya wacho unenge wakuita basa rakaitwa zvisingaoneki, zvokuti vanhu vanopedzisira vakuti mafiro atiri kuita haasiriwo, ngatifambei. Problem inozongetika ndeyekuti vanonobvunzawo kwete kwaMwari, rimwe department reizvozvo futi. Ikoko manje ndokunotaurwa another sacrifice, kuti nekuda kwengozi bvisai mombe. Iko kupa uchikubatanidza nemweya wacho, zvekuti pamunopa mombe dzimwe nguva zvinoita kunge zvanyarara in your time, but zvichitoziva kuti vadyarira chimwe chikwata havasafe. Uzoona vamwe zvabuda futi, unzi but vakamboifambira, unzi vakavhara pawo, nokuti haivharwe nenzira yekwasatani, ndokwazvakauya nako. Saka zvakatotora ropa raJesu kupedza matambudziko evanhu, nokuti hakuna munhu aigona kuzvipedzera, nokuti mumwe aingokukiyetera chete. Andoziva kuti ndikauraya ngozi yacho haiuye kwandiri, saka ndouraya ndotora mari. Ameno handichabereka, vanozoona yekutamba iri, at least nei ndatomboluma ndaenda. So Elisha anobvarura hembe dzake into two, a deep sacrifice pachinhu chaakumbira. A lot of people vari kupinda mukusacrifica, whether by knowing or without knowing. Kusacrifica kudii? Kudedicata time yako kana kuti maresources ako mune chimwe chinhu, ndo chinoreva sacrifice. Let's say kunogara kubhora zuva rese kubva na8, bhora rozotambwa na3, uri ikoko tozati hapana chimwe chandichaita, ndakamirira game iroro. Zvainonzi dedication, kuzvirovedzera pachinhu chauri kuda isacrifice. Elisha kurisivha kwaari kuita, ari kurisivha zvemweya, but pane zvinhu zviri physically zviri kutora nzvimbo. Zvanzi ukandiona atarisa, ndokubva aona manto echidonha, ndokubva pane chakamuudza kuti zvaenda pajira iro, ritora jira, ndokubva atora jira kwakubata. Let me help you. Unga vamwe is time boenda un'anga, pane chinhu chandakadiscover: mishonga inotorwa zvichida kun'anga kana kuti mishonga iri physical inobatika, but ine maresults ari spiritual. Ukapiwa mushonga wekupromotwa, unotonzi uvige, but ngaugare muhomwe, but uchanopinda mupfungwa dzemunhu wakauviga, woenda mupfungwa dzamaneja kuti mufana unomuona sei, but iwo wakanzi viga. It's a physical object, but yaakutravhela mune imwe dimension yekuataka the mind. But let me tell you, ukafungidzira kuti mushonga wauinawo uri kuita izvi, ndopauri wrong. Chiri kudaro ispirit yawakanosacrifica kwairi, nekuti paunopiwa mushonga une zvaunosiya. Mweya uye kuti vakuti watenga mweya, unoita nharo, unotenga dumwa. Une chaunopiwa kutakura, so kuti ugutsikane kuti ndakaenda kwasekuru vakandipa midzi. I want to tell you, hakuna muti unonzi mushonga. Miti yese yakasikwa naMwari. Satani ndiye wakaisa maspirits, ndokubva arotesa vake kuti apa pane mweya wokudai, apa pane mweya wokudai. Mwari haana kusika miti kuti vanhu varoyiwe, but vanhu vari kuroyiwa nemiti yakasikwa naMwari. Sazvoburitsa pachena kuti hausi muti wacho kana mudzi uri kuita basa, but pane mweya wakawirirana nemuti. N'anga ndokubva yaudzwa kunzi muti uyu ndewezvitsinga uyu, ndokubva azviziva, ndokupota achiita mari nemuti wacho. Vachiri kuitisa mari mweya. Amen. But mweya unozoti akangotaura chete, mari aibude. Ngaatakure something, aite kunge apiwa mamwe makona. So but ipapo unenge watakura espirit, nokuti chinoafecta manager kuti achipa munhu promotion harisi dumwa. Those are spiritual matters. Anogona zvinotogona mubata ari kumba kutadza kurara, but mufana ndenge ndamudzvanyirira nguva refu. Ini ndaimboenda un'anga. I will thank God takabviswa ikoko. Mumwe anobva atya kuti, "Ah, saizi iyoyi." Ah, kana mweya wacho wabata, hazvina saizi. Takaenda un'anga kunonzi kwachienda mbuya kwaMaparura, kuHeadlands. Kana anobva set Headlands, kunonzi kwaMaparura kuHeadlands, nen'anga yanga yaita mukurumbira. Ndokubva taendawo, tafurirana paushamwari. Mukutamba uku, zvimwe zvacho unozongoerekana wapinda mazviri ka, nokuti mufesi wako. Saka uchiona rima nechiedza hazvifaniri kufamba zvese. Amen. Shamwari ndo yakanditiwe kuna sekuru vangu vanogona, handei. Pfungwa iyi haina kubva mandiri, wandaitamba naye. Ndokubva ndaona kuti ndikamurambira, iye iri shamwari yangu, ndoitange ndashora kuda kuchengetedza ushamwari. Ndokubva tapinda mucovenant neimwe n'anga, ndokubva taendeswa ikoko. Takabhabhatidzwa sezvinoitwa kuchechi. Uchiri mushonga kana kuti chechi? N'anga ikatiudza kuti rara mumvura, one, uchitokavhwa nemvura, so two, three, uchibva pano parwizi udzokera kudzimba, hapana anocheuka. Yekwamailoti chaiyo. I've been there. My actions acho, they are physical, but my results acho, they are spiritual. Kutoitwa baptism sevekuchechi ipapa, kuti uzive kuti pane sungano dzandiri kuita nemweya yetsvina, noti kuti ndangonyikwa, nokuti hausi machiwa konongoti zvinhu zviri physical. Iye atoziva kuti ndikamunyika katatu, pane zvaasaina kuti izvi ndoda, izvi ndabvuma. Kana makubva pano, hamucheuke. Takasvika kumba wakangodai. Ipapo pane chinei chikuudza kuti imbocheuka, kana pachimwe chichikusunda sokuti, ah, unenge wafambira mahara.